Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tatsoka zvekare nemamwe messages. Nhasi ndauya necollaboration team Nyasha team Anti Mamoyo. Tinongovaziva nekuseka kuma channels avo, ndangoti ndinge ndichiuya navo nhasi so that vange vachizotibatsira kubata basa. Muri sei Anti Mamoyo? Tiripo makadiwo mukomanashi. Nemi zvekare tete Nyasha. Makadiwo mukomanashi. All right, so without wasting much of your time, ndiva ndapinda muma messages. Let me read my messages awo andauya ndakakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndakaenda kunoromba ndikavata naamai vangu kuti ndiite mari. Izvi ndo zviri kuitika kwandiri mushure mekunge ndaitirwawo go back to sender. Ndinokumbirawo kuti kana muchinge mopostawo nyaya yangu, please muzoposta makaisa chitupa mubhurugwa chaimo. Inini ndiri murume ane makore 52 years ekuberekwa. Ndinogara muno muMujoni, ndimo mandinoshanda. Ndinoita zveconstruction uye zvekare ndiri contractor. Mukomanashi, tauyawo pano pachannel yenyu semhuri neconfession yedu. Confession yedu yakamira yakadai: takabata mushonga wekuromba semhuri nekuti nhamo yainge yatirova, saka takabva tachizoitirwa go back to sender. Zvakaita kuti tiputse mhiko dzandainge ndakapiwa dzekuti ndinofanira kuti ndinge ndichizopota ndichivata naamai vangu. Inzwaiwo izvi zviri kuitika muupenyu hwangu. Mukomanashi, I regret. Satani haafi akakupa chinhu chake mahara, mubhadharo wacho unorwadza. Nyaya yangu yakatangira apa. Ndakakura ndichigara kumasvingo nevabereki vangu vose, baba naamai. Mumba medu tainge takaberekwa tiri 4. Inini ndini first born. Vakomana tainge tiri 2, vasikana vainge vari 2. Tainge takaberekwa kumhuri yakapfuma, asi baba vangu ndivo vainge vari murombo. Vainge vasina kana ngoro yemadhongi zvayo. Pamba pedu painge paine zita rekunzi Pava Mushupiki. Zita iri rainge rava kutoita sekunge ndiyo yaiva surname yedu chaiyo. Tainge tiri vanhu vairarama nekupema, kuhama neshamwari. Saka upenyu hwatainge tichirarama mukoma hwakanga hwakaoma ende takakura tichirwadziwa neupenyu. Ndainge ndiine shungu dzekuti vana vangu handidi kuti vange vachizotambura sezvandakakura ndichiita. Saka ndakazoti ndapedza chikoro ndainge ndava kuita zveconstruction mumasvingo imomo, asi ndainge ndichishandira muchiredzi mutown. Ndakatanga ndiri assistant, ndakazoguma ndava kugona kumisa ndoga mudhuri wemba. Ndainge ndava kutombowana tumabasa, asi zvaiva low semunhu ainge asati ava nezita hombe. Saka inini ndakangokura ndiri munhu mumwe uya ainge aine kapressure pakurarama kwake. Ndainge ndichiona zvinhu zvose zvichindinonokera, saka ndainge ndisingabvi kumaprofita ndichitsvaka kubatsirwa, nekuti ndainge ndiine belief yekuti vanhu vari kundishandisa, ende vanhu vari kundishandisa ihama dzababa vangu dzainge dziine mari. Saka mukufamba kwandaita, ndaiwanzokufamba naamai vangu nehanzvadzi dzangu tu. Kwese kwatainge tichienda tainge tisingasiyani zvamuchose. Saka takatanga tichienda kumaprofita, asi zvaisatibatsira nekukasira. Taingoudzwa kuti pamuri ndipo pakapomerwa mhepo dzose. Saka tiri 4 kudaro takazofurirana naamai kuti tinge tichienda kun'anga kunoromba, tinge tichizokwanisa kuita mari. Asi inini ndini ndainge ndiri pamberi. Baba vangu vainge vasingazivi kuti ndidzo nyaya dzatainge taronga kufambira. Yainge iri secret yedu iyo yatainge takaronga naamai. Saka patakaenda kun'anga takabva tachizoenda kuri kwamutare kunonzi kubocha.
ndiko kwatainge tanzwa kuti kune n'anga iriko plus taida kure kwekuti hapana kana munhu weukama aizotiona kana kufungira kuti tine mafambiro asina kunaka atainge takaita. Saka tasvika kwasekuru zveshuwa takavaona. Sekuru ava vakati vari kuda makwati 10 US pamunhu, saka tainge tiri 4 kudaro takaisa 40 US. Vakati inini handibhadharisi mari yakawanda, munhu anofanira kudzoka wega kuzotenda. Takapira nyaya yedu yatainge tafambira kudarira sekuru. Sekuru vakati kuti muite mari kumhuri yose muri kufanira kunge muchisacrifice 1 munhu, asi munhu iyeye anofanira kumbodya mari yenyu shoma, asi anofanira kunge ari munhurume asina kumbobvira akaroora kana kubereka mwana, asi pachafa munhu iyeye muchaita mari yakawandisa. Sevanhu vainge vaine nhamo, takabva taronga kuuraya mwana wababa vangu wavainge vakaita musango. Saka takabva tachizopiwa mushonga, asi mushonga uyu waigara mubedroom maamai vangu, wainge uine mhiko dzekuti ndinofanira kusangana naamai vangu pabonde semukadzi wangu. Amai vangu vainge vaine mhiko dzekuti havachasangana nababa kusvika mukufa. Inini ndainge ndiine mhiko dzekuti handifanire kuti ndinge ndichizoita mukadzi kana mwana muhupenyu hwangu kusvika ndasvika 60 years. Zvechokwadi sekuru vakasota zvinhu zvedu zvakati zvasotewa nasekuru zvakatanga kuvhurika. Tainge tava kuita mari. Inini ndakabva ndawana mukana wekuuya kuno kukujoni. Ndainge ndawanawo basa rekuvaka. Kubva ipapo grafu reupenyu hwangu rakabva rakura. Ndainge ndava kuenda kumberi. Hanzvadzi dzangu dzainge dzava nemari, vainge vava nemashops muHarare nekumasvingo. Ndiko kuchinja kwakaita upenyu hwedu. Tainge tava vanhu vaitoverengwa mumhuri, asi kunyange tainge tiine mari, baba vangu vainge vasingadi kudya mari yangu. Pamba pedu pakaguma patova nedivision. Amai vangu vainge vasisawirirani nababa, vachinzi ndimi muri kupfurira vana. Amai vakabva vatama. Kubva pamba pavo vakatanga kugara kumba kwangu kwandakavaka, nekuti inini handina mukadzi. Saka amai pavainge vava kugara kumba kwangu, tainge tava nemukana wekuchinyatso kuita zvinhu zvedu pasina kana munhu anokwanisa kutivhiringidza. Saka tainge tiine task iyo yatainge takapiwa. Takazoita sacrifice yemunen'ena wangu uyo akafa achida kugraduata paGreat Zimbabwe University. Akaita zvekutsikwa nemota. Tisu tainge tasimudzira mhepo nekuti tainge toda kuzadzisa zvatainge tavimbisana nasekuru. Kufa kwemunen'ena wangu ndiko kwakatisimudzira mhepo. Dai ndakaziva ndakauraya ari mwana waamai vangu, zvingadai zviri nani. Kubva pakafa munen'ena wangu, amai vangu vakatanga kurwara zvekuti vainge vava kudonha nyama vari vapenyu, kunge vane chinhu chiri kuvadya nyama. Saka pandakaona kuti urwere hwakura, ndakadzokera kwasekuru vakatirombesa ndichida kuti amai vangu vange vachizokwanisa kubatsirwa. Asi sekuru vakati handina chandinokwanisa kuita, nekuti munhu wamakauraya hamuna rudzi naye, nekuti makaya mazamu rakasiyana. Saka mose muchapera kufa, rufu runorwadza. Saka patakabva kwasekuru, amai vangu havana kuita mazuva. Amai vakangorwara ndokubva vazofa. Asi kufa kwaamai vangu kwakawedzera kuti ndinge ndichizotova mbinga. Saka chichazoita kuti ndiuye pano mukoma inyaya yekuti ndine hanzvadzi yangu yandakaenda nayo kunoromba yakafa, asi akafira kuZambia aenda kunohodha hembe dzekuisa mushopu make. Ave ne3 months afa, asi chitunha chake hachisi kuda
kuuya chiri kuramba kubva kuZambia chiri kutaura kuti zviri nani mundivigire muno munyika yavatorwa nekuti mutumbi wangu wakasvika kumusha mose muri kuzopera kufa. Chiri kunyanya kundirwadza mukoma hongu, takatadza kufurirana kunoromba, asi baba vangu havasi kana kupindira nyaya idzi. Vari kunditi inini ndakamirira kuti chitunha chemwana wangu chiuye kuno, kana chichinge chauya kuno towana kuviga mufi. Plus baba vangu vakaramba kuti manyaradzo amai vangu ange achiitwa zvekare, kutaura kwandiri kuita mai vangu vatova ne5 years vafa asi havasati vaitirwa nyaradzo. Saka baba ivo vari kuti havasi kuda kuti vange vachizogova hembe, nekuti hembe idzi dzingori mumba nekuti ndimo mavakafira. Saka ndauyawo pano mhuri yeZimbabwe ndiri kutsvakawo rubatsiro pamwe chete nemazano, asi rubatsiro runobva kun'anga. Handisi kuda, ndine shungu dzekuti dai ndawanawo muprofita wechokwadi mhuri isati yaparara. Please help, nekuti pandimire pakaoma. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti vauya vakamirira mhuri yavo iyo yavakaenda nayo pavakanonoromba. So let us try to assist them in the comment section. Antima moyo, heyo nyaya munoti kudii nayo nyaya? Inini I think zvinhu zvese izvandi zvinotangira pakuti munhu akasatya Mwari, because mashure ekutanga andika in this confession ndeyekuti mwana is even proud kuti ari kurara namai vake nyakubereka, which is a taboo. Zvinhu zvatisingatarisiri, whether kuvarungu kana kuti kuvanhu vatema, zvinhu zvatete tisina kuita sei kutarisira. Ende uyezve munhu akava nekusatya Mwari mukati memwoyo wake anongoita anything chaanenge angofunga just for the sake of getting rich for money, but kune ma-consequences anouya nekungoita zvinhu zvinenge zvichiita like zvinopesana nebhaibheri, shoko raMwari. Saka inini I think everything zvinongotangira pakutya Mwari iwewe sedunga munhu first, and then kozotiwo amai. Inini chiri kundinetsa ndechekuti amai vacho vakangozvibvumira kuti mwana wavo angoita bonde navo just like that. Mwana utongovata namai just for the sake of getting rich. Saka ndona songe pakaipa, but tinongoti hakuna chunhu chekwasatani chaunodya mahara. Chunhu chese chaunobata mukati mekurarama, as long as zvisina Mwari mukati, as long as zvine shortcut mukati, inova nzira isina kuchena, zvine ma-consequences anova nozoparadza madzinza nemarudzi. Saka inini I think kuvabereki vese, I know kuti pane vabereki vachaona mavideos edu aya atinenge tichita. I think it's better kuti tibatire vana padhuze vachiri vadiki, tova leader into the way yatinenge tichida kuti mangwana vazofamba nayo. Nekuti I think mwana wako ukamurera zvakanaka, I'm not saying kuti mubereki handi vabereki ndo vanofeila vana vavo, kwete, but ndiri kuti iwe mubereki ukamira ine position yekuti unorera mwana wako nenzira yakanaka, mangwana chero akazonobata zvinhu zvake zvaanobata hambofi akaita simba rekuya kuzokonfranta amai vake kuti ndokumbira kurara nemi kana kuti ndoda kurara nemi apa. Nawo mwana akutaura kuti nawo takugara tiri tu namai tava free kuita zvinhu zvedu, it means it's something that they enjoy and which is not good. Ndizvozvo. Pane apo pamati saka amai vakangobvuma kungorara nemwana wavo. Mukoma vedu ivo vari kuti nyaya yakaitika ndeyekuti pamba pavo paitonzi hanzi pava namutamburi, vanhu vakakura vachitambudzika zvelevel rimwe rearea plus vaiva nepressure yekuti dai ndakwanisawo kubuda nesomething. Saka vari kuti vaingogara vachingoenda kumaprofita. Saka mukuzofamba umu munoratidza kuti ndoma vakazoconvinswa nevanhu avo vavaiti vakaenda kumatare kwavo obva vachizoudzwa kuti kana mukadai so kana mukadai so zvinoita right, because vari kuti takaenda tiri vangani, takaenda tiri 4. Saka pamwe amai vakangoonawo kuti sezvo tiri vanhu vanotambura kana tikangoromba zviri nani, but pakaipa amai vakaita secret
nevana vavo vakabuda nevana vavo vatatu vakaenda vakanoromba. Tete Nyasha, munoti kudii nenyaya iyi? Inini chekutanga chandinoda kukomenta ndechekuti mai vakatoita mistake pakuti ivo vakatora vana vakaenda navo vakasiya baba vakafamba muzvinhu zvavo zvavakafamba. In fact pavakatoenda kun'anga kwavakaenda ndinotoona kunge ndiyo reason yakaita kuti mwana mukomana wavo ange achitorara navo ivo, because reason yavanga vachada kuendera kun'anga kuti vanoita mari ndeyei. Imwe yemamwe mareasons andinawo ndeyekuti ivo mari inathingi zvinhu zvemari zvizvezvi nguva inokwana, kana nguva yamwari yangokwana munhu wese uchangoita mari. Izvi zvokuti unozonobatira mushonga izvezvi vanhu vari kupera vari kungofa munozoita sei? Zvinova zvinhu zvisingazobudi zvakanaka. Touya futi pana baba vakangonyarara. Ndopane mumwe mubvunzo kuti baba vakangonyarara, reason yavo yekungonyarara ndeyei neyekuchengetedza hembe idzo ndeyei? Alright. Hanzi baba vakangonyarara. Sei baba vakanyarara? Zvinobuda baba vari kurwadziwa, because remember kuti vanhu ava pavakaita zvinhu zvavo vakaita in secret, and pane pamwe pandaverenga kana chiri kurangarira hanzi baba vaitoramba kudya mari yacho vachiti mari yenyu handisi kuzoidya. So maybe baba vaitosuspecta, pamwe ivo vakatofamba and vakatoudzwa kutoti vanhu ava vari fo kudai, so vane zvavakaronga. Vadiwa vateereri, ngati taurei naye mudiwa muteereri uyu mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai, so hanzi makadi zvene mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Dzungu hakusi kungwara. Mukoma, ndakauya kunoku kuBulawayo, ndava netumanzi ndiri muno Bulawayo, handina kana senti. Oktoba apera kudai, mari yepei ichati kana yauya ndinenge ndisina kana zvuda. Ndakakokotewa mari yose kupedzwa mari neumwe mudhevere uyo wandakatanga kufambidzana naye mushure mekunge ndauya kunoku kuBulawayo. Saka zvakaitika mukoma ndezvekudai, ndakati ndapedza kuita kosi yangu yeusecurity guard, murungu wangu akabva ati sezvo iwe uri smart, ndine imwe client yangu mumwe muChina anogara muBulawayo, saka akati anga security guard ari very smart, saka tava kukupa transfer yekuti uchange uchizoenda kunoshanda kuBulawayo. Ndikati hapana kana pressure, ndokubva ndachizoya kunoku. Mwedzi wekutanga ndobva ndakabva ndachizosangana naye mukadzi uyu. Pandakasangana naye akatomisa motikari yake, ndobva anditi budi pindai henyu motikari murikuenda kupi? Ndikati ndikuenda kubasa. Akabva anditi andifarira, ndiko kainge kari kekutanga kupfimbwa nemunhukadzi. Ndakabva ndati mukadzi akanaka kudai abva nepiko. Saka mukadzi uyu akatanga kundirova bhegi. Zvaanoita mukoma ndezvekuti kune kumwe kushopu uko kwaanongoenda obva anyoresa zita rangu. Anoti makuseni achimuka anoenda kunotora zvinhu zvebreakfast, anoti masikati paya anoenda zvekare kunotora zvinhu zvelunch, usiku zvekare anongoenda achingonokwereta. Ndine chimwe chikwereti chisingaite kushopu ikoko. Ndatofunga hangu kutiza. Dambudziko riripo nderekuti shopu iyi ndeye best friend yemurungu wangu wandinoshandira. Is obvious mari yangu ichangobatwa. Apa ndinofanira kuti ndinge ndichidzokera kumusha nekuti mudzimai haasi kunzwa zvakanaka. Anyway, ndibatsireiwo kana kuine anenge achida kundibatsira nelift kubva muBulawayo kudzokera kuHarare. Ndikufanira kuti ndinge ndichidzokera kuHarare uri musi wa3 November. Ndiyo secret yangu. Handizivi kuti kana ndadzokera kuHarare mudzimai ndichamuudza kuti kudii. Ndainge ndisingazivi kuti mandevere kutaura chokwadi vanokupa rudo rwefake. Pose apa ndaifungidzira kuti zvimwe kuda tainge tiri murudo, asi hapana. Ndine rimwe zikukwereti kushopu. Chikwereti ichi mukoma chatosvika $700. Apa pay yandinowana ndiri kupiwa $130 pamwedzi. Handizivi kuti ndichaita zvekuita sei. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisawo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Ndava kutofunga kuti ndinge ndichiita zvekuba, ende ndikuda advice kubvawo kuvateereri venyu, nekuti ndine vamwe vakomana avo vanogara muraini repaseri. Vakomana ava mandevere
ivo vanoita zvekubakopa. Saka vari kuti kana tikaenda tikanorova kopa dzekuzesa tinokwanisa kubuda bhobho. Saka nekuda kwekuti mari handina apa mwedzi wava kutopera, musi wa3 ndikufanira kuti ndike ndichienda kuHarare. Ndoenda navo here vakomana ava vanozviti maIzi Nyoka, toenda tobva tanoba tambo dzemagetsi kuzesa totengesa, ndobva ndarikavha malosses angu. I really need advice. That way ndinoziva kuti ndakakanganisa. Do not judge me. Mukadzi uyu kana mukamuona akaita sekunge akatumwa naMwari kuti ange achiuya kuzotongondiropafadza nerunako. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Anti Mamoyo, munozvionawo sei? Andi mukoma vangotaura vakati ivo maropafadzo vakaropafadzwa nengirozi, kureva kuti ivo munhu yokuti anoona zvinhu zviri padhuze dhuze, he doesn't think about tomorrow. Nao vari kutaura zvekuti ivo vari kuda kuenda kunobakopa nevanobakopa, meaning to say kuti vari kuzama kuda kujamba kubva mupani vachiwira mumoto kunge buti, zvekuti ko what if kana vakasabudirira kukopa kwacho kuvhima sauti muhomwe, what if vakasabudirira apa mudzimai ari kurwara, vana vanosara vachitambura munhu ava mujere, anzi njere shoma dzinourayisa vatenzi nebasa, instead yekuti pa 130 ari kupiwa iyoyo abhadhare $30 aite payment plan kubhadhara chikwereti kusvikira chapera. Plus wondo zvinongoitika zvagara kana munhu akafunga nemafeelings, ende munhu anofunga nemafeelings hapana chaunga mudzi. Chikwereti chichanzi 700 pamunhu ari kupiwa 130. Anobvisa 30 iyoyo kusvikira yakwana. Kune mhuri izvozvo ari kutorwara. Unoita payment plan kana nyika chaiyo ine chikwereti than kuti unoorera mujeri. Shamwari, ini ndinokuda ngokudza kuti ruchivaka fisa makonekwenzi ako because iwe ungachive munhu chikapa extend kuti 700 piwa sandoiwe. Hanzi because chikwereti chichazokura nekuda kwekuti breakfast, lunch, then nezveusiku hanzi vanongoenda vachinonotora kusupermarket ikoko. Iye aimbotemhereidza asingasvikiri infeti mukadzi wese under responsibility. Apa une mukadzi wauinaye nemhuri ka 130 kakondoka ubva watoita kunyang'anya kubva waita kumisa muswe kutonzwa kuti homwe dzakazvimba ne130. Uyu hatina advice yatinomupa, ngangofesana nemaconsequences emaactions ake ndokuti takadzidza kuudza vamwe. Plus chakaitika ndechekuti iye akabhilivhiswa, iye ndobva abvumawo kubhilivha nehomwe yake. Munhu akandi-offer lift, hanzi aifamba nemotikari inodhura, akandi-offer lift akandondisiya kubasa. Saka ndakati it's true love. Saka iye munhu anofamba nemota iye achifamba netsoko yota yemudii. Ndo makomborero acho akadonha kubva kudenga. Saka ngaachingogamuchira makomborero ake anyerere. Titori nevanhu vane maproblems ari serious anda help than mazvokuda mavanga enyorawo. Okay, saka hanzi musi wa3 kana kuina someone uyo ari kubva kuBulawayo achienda kuHarare, hanzi ngandibate ndiri kutsvakawo lift kana atorina nemari yekudzokera. Atorina nemari yekudzokera mukadzi. Saka achamuona ku50 mumwana nomuchidzako. Achapuwa lift agonyengwa futi zvezvekare opinda mune zvimwe zvikwereti. Alright. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Pane imwe message zvekare iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Kubva zvandakabva kuJoni upenyu hwakabva hwachizooma, ndopandakabva ndachizotanga kuita basa rekufamba nechimwe chikwata. Sisi vangu vaigara kuMbare ndokwavanogara zvekare, saka kune chigroup chevanhu vanofamba vachiba
kana paitika rufu, zvisinei nekuti kunenge kuri kudomboshava, goromonzi, kuwadzana, desert, kunenge kuine mariro, ndokwavanoenda. Saka vanosvika parufu paya vongotanga kungoita sekunge vanhu vemunharaunda votanga kuba magroceries, kungosvika parufu tobva tatoenda kunenge kuchibikwa, tototanga kutobatsira kuita mabasa epamusha. Saka parufu vanhu vazhinji havanyatsokunotisa kuti what is going on, then tobva taba mafoni nezvakasiyana siyana. Saka mwedzi wadarika uyo mukoma izvi ndo zvakaitika. Takaenda kune rimwe rufu, paiva neumwe mukadzi uyo ainge aine dress rake reblack. Saka ndakariona riri mubhegi make, ndokubva ndachizoriba dress iroro, ndariba mukoma nashi. Iko zvino izvi ndo zviri kuitika. Ndinoti kana ndakarara ndinorota ndiri mune imwe room, murumu umu munenge muine zirima uye ndinenge ndichingoona maziso evanhu vakawanda. Saka maziso awa andinenge ndichiona, ndakazoenda kuGlenview kune umwe muprofita uyo anobatsira vanasisi vangu. Saka zviri kunzi maziso evanhu vose avo vakafa tikaenda tikanoba parufu rwavo. Saka ndiri kunzi ndofanira kuti ndinge ndichifamba family by family ndichiripa nekuda kwekuti ndatova nemweya wengozi. Handizivi kuti mungandipawo advice yakaitawo sei. Mari handina, ndiri kutoraramawo life yekungojegera. Izvi zvandakaita ndakazviita not because ndainge ndichida, but kutotambura chaiko. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Munozvionawo sei anti Mamoyo? Titenyasha mugunombo pamuono wenyu. Chekutanga ndechekuti vanhu vakatanga kufambidzana navo vachiita zvekuba parufuka. Iwewe wega waifana kungotanga kuzvibvunza kuti izvi zvinhu chikaizva. Iwewe unotozviziva kuti zvinhu zvakadaroka hazviitwi, ungabe panhamo. Teerwa shamwari, teerwa izvi zvibvunza kuti uchavaziva sei kuti wakanoba kunhamo dzipi kwanani. Teerwa iwe. Izvo zvoda kufambisa vanhu kumaprofita veinavo pawaenda kunobawa maenda mese famba nyaya dzako wega iwe. Vedare mazvinzwirawo mega hanzi pawaiba waitozviziva kuti kuba parufu, asi zvakangooma veduwe, kuba magroceries parufu. Anti Mamoyo, munozvionawo sei? Tipeiwo miono yenyu. Mukomana chitokumbura muita muchitipawo chanzi yekuseka, because isusu kwedu tajaira kuti zvinenge zvichisetsa toseka. Saka inini I think nyaya dzinenge dzakaita sedzidzi awa ndo atoti masvokuda mavanga enyora. Munhu akapinda muzvinhu zvake achiziva zvakanga achiita, ende hakuna munhu asingazivi maconsequences ezvinhu zvaanenge achiita sei achiita, ende chimwe nechimwe chine magumo acho. Like izvezvi handi munoona kuti nekuda kwekuba magroceries kwaisho ungaba panhamo of all the places parufu. Apa chikafu cheparufu chine chatotengwa nechema, vanhu vatoita zvemudeme kubvisa tumari twavainato, iwe enda unoba ipapo. Nawo wakutevererwa nemamhepo ekuti hauzivi kuti chero kanzi enda unobviswa mhepo, unobviswa dzani chaiye mhepo. Saka indoona sokutika titori nevanhu vane ma-serious problems mukomana ashidhani kukwira tichitambisiwa nhova nevanhu vanenge vachiita havo zvinhu zvavanonyatsoziva kuti mune ramangwana zvavari kuita hazvina pundutso, but matambudziko ese sekutaura kwandaita anongobva pakusatya Mwari. Plus chero zvinhu zvikanzi zvaomaka mune zvimwe zvinhu zvinotengeswa nevanhu chaizvo zvidiki zvekuti anotozoguma atoitawo mari kwete kutubira vanhu. Plus munhu in life have maboundaries nemaprinciples ekuti inini chero life ikanzi yaoma kusvika papi ndine maboundaries andisingapfuuri, ndine mitemo yangu yeupenyu hwangu yandakatongoseta kuti no matter what chero zvikanzi zvafamba seika, this thing I'll never do. Kwete kungova munhu anongorarama usina kana focus uchingoti
chamukai nyama chero kaindo mashava yacho ekuvhimi zvazvakaoma kuvhima parufu. Plus zvimwe zvinhu zvekuti shamwari chaidzi sezvama muchingotaura kuya kuti kune zvimwe zvinhu zvaunotozviudza kuti izvi zvinhu izvi handifi ndakaita chero zvikanzi zvanzi zuva rabuda nekusini kwatisingabude nako mazuva ese. Dzimwe dzacho shamwari chaidzo dzaunotamba nadzo bozi kuti izvezvi tikubvunza kuti mupindiro wakaita muzvinhu zvakadai ndivo vanhu vaunongotamba navo ivavo kozi haungangoende mustreet womunhu unonga munotaura kuti shamwari ndakutoda kuti iwe uite shamwari yangu handetinoba hakuna zvinhu zvakadaro. Saka vanhu vaunotamba navo nevanhu vamwe vauri associated navo iwe wega munhu ingozvisivira. Vedare ndo ma-advice au abva kuna anti Mamoyo na tete Nyasha. Ngatibatsirei haiti uyu mu-comment section ndo ma-messages au tanga takakubatirai mangwana kune avo vanenge vachida kujoina Zoom meeting patinenge tichiverenga ma-confessions. Ndichagara ndaisa link mu-comment section then we can join that Zoom ndobva ndaverenga ma-confessions tobva taposta panapa so that tinge tichibatsira vana Haiti. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.